Muri Zimbabwe Paul Mwazha weAfrica aitwa national hero, zvichireva kuti akukwanisa kuti anovigwa paHeroes eka. Izvozvo hatisati tanzwa kuti ari kuenda paHeroes here kana kuti achaenda kunovigirwa mamwe magamba. Asi President Emmerson Mnangagwa according ZimLive zviri kutaura kunzi vaMwazha vawana status yenational hero. Muri Zimbabwe ZimLive iri kuuya pano ichiti President Emmerson Mnangagwa has conferred national hero status on the late Paul Mwazha, founder of the African Apostolic Church, Apostle of Africa. Mwazha died on Thursday at the age of 107. His family declared a week of mourning before his burial expected on Sunday next week. Muri Zimbabwe ndofunga mamwe mashoko atinawo pano rikatipinde munyaya inotivera. Vakomana veZRP vari kufara nekuda kwekuwedzerwa kwaita pane chimwe chikamu chawedzerwa panyaya dzekuongorora kana kuzama kuda kumisa maaccident ari kuitika munyika yeZimbabwe. Pane mishina yavakapiwa inonzi mabreathalyzer anocheka kuti munhu wakadhakwa here kana kuti washandisa zvinodhaka. Saka akapuwa mapurisa makits iwayo, zvichireva kuti vamwe vane mukana wekuita mari nechioko muhomwe kumapurisa vachange vachichiwana nekuda kwemabreathalyzer, nekuti mageto youths akawanda ari mumastreets kunyanya muno muguta reHarare vari kushandisa zvinodhaka hwawa. Saka mukudhiraivha umu vamwe vachanga vachibatwa asi vamwe vachanga vachibhadhara mari. Koita imwe problemu iri kusanganikwa nayo nevanhu mukufamba mumabhazi isati yaongororwa. Tinoda kuti iongororwe nekuti takutoitaura. Mabhazi ari kuenda kunze kwenyika akasiyana siyana ese amunoziva. Mabhazi iwayo chiri kuitika ndechekuti varidzi vemabhazi vakuhaisa mabhazi kumadrivers. Madrivers vari kureiza mari yavanoreiza vari pamwe chete nevamwe vanenge vachivabatsira mukutakura zvinhu. Vakahaya bhazi vakaenda naro kunyika iyoyo vakanoita zvavanoita vachidzoka nebhazi, vanenge vachida kuti vawanewo mari. Saka maspidi ari kuitwa nemadhiraivha aya vari kuita nekuda kwekuti vanenge vahaya bhazi. Saka nyaya iripo ndeyekuti vanhu ava vari pakutsvaga mari, havasi pakuchengetedza upenyu hwevanhu. Dai mabhazi angachikeshwa kumurungu wemuridzi wemabhazi iwayo, vanhu vangadai vachigara vari safe, asi nyaya iri kuitika ndeiyoyo yandataura. Naizvozvo muri Zimbabwe tinokutendai nekuteerera kwenyu.